Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, ende ndinodawo kuti muri yeZimbabwe inge ichizoteererawo confession yangu, uye zvekare kune vamwe avo vanenge vachiri kurarama vari mazviri vachishandisiwa, munofanira kuti munge muchizozviziva kuti ivo vakuru vanenge vachikushandisai havana ropa ravanenge vachibata. Imi ndimi munenge muchideura ropa. Kunyange ukazonzi waenda kupi, saizvezvi ndakauya kunoku kuAustralia ndatova makore kubva zvandakauya kuno, then ndokubva ndachizoitawo kuti mhuri yangu inge ichizouya kuno kuAustralia, but mukoma mhuri yangu inotambura semwana wangu mukomana anogara achingovhumuka zvekare nekurotomoka. Takatombodaidzwa kuchikoro kwavo mushure mekunge ati achinetsana nevamwe avo vainge vachimubhula kuchikoro, ndokubva achizoudza umwe wacho akati, ndikuda kukuuraya. Unozviziva here kuti baba vangu imhondi, vanouraya? Yeti mwana uyu haatombozvizivi zvose izvo zvakaitika apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. He does not know anything, but akatongotaura kuti kana inini ndikasakuuraya baba vangu imhondi, vaiuraya vanhu kuZimbabwe. Ende ndo chokwadi mukoma. The unfortunate part about it is ichokwadi. Pandainge ndiri kuZimbabwe ndainge ndimbori mhondi, but izvi taizviita in politics because tainge tichikudzwa kuti kuhondo hakuna ngozi, anenge afira kuhondo afirawo kuhondo, because taiudzwa kuti vanhu ava kana tikasavauraya vakangowana simba rekuti vange vachingobatana kuita chinhu chimwe chete chete vaizotanga kunetsana nesu. Saka taifanira kuti wega wega anenge angosimudza musoro wake achida kutaurisa kana kungoonesa vamwe vanhu zvatinenge tisingawirirana nazvo, taifanira kuti munhu iye tinge tichimupinza pama1. Ndingangoti pakatanga kudeuka ropa, pane imwe riot protest yakamboitika pambudzi paroundabout kudharadhara kuma early 2003 or so. Saka pakaitika riot iyi ndakabva ndachizodaidzwa nevamwe sekuru vangu avo vainge vari mupurisa. Saka sekuru vangu vakabva vanditi painge pachitsvakwa vakomana avo vaikwanisa kuzopota vachipiwa uniform kutoita sekunge mapurisa, then panenge pachinzi kune mariot ari kuitwa, mariot ane zvechekuita nematongerwo enyika, then ndisu taizoendeswa ikoko toita sekunge mapurisa. Kana torova vanhu tinorova vanhu zvekurevesa, because tinenge tichitoziva kutoti vanhu ava vatiri kurova tiri kuvarova nekuda kwekuti vanoita zvematongerwo enyika. Saka takabva tachizotorwa tikabva tachizoendeswa kokumbudzi, ndokubva tachizoudzwa kutoti musi wacho iwoyo rainge ritori zuva rekuti taifanira kutoti tinge tichitozviona sekunge titori painterview, nekuti mashefu ainge atoripo zvekuti waikwanisa kuzotowana basa soon after that. Saka pakatsva mbiti sembiti, vanhu vachirohwa uchitoziva kutoti panapa ndiri pamarketing yebasa yekuti ndinge ndichizopinzwa basa, but vainge vakatinyepera kuti taizotoita mapurisa eriot, tainge tichazotorwa toendeswa kutraining as if kutrainwa kuti tinge tichiita masoja, but it was just a militia, vanoiti a youth militia that we were going to join, that was being formed. Saka zvainge zvaitika ipapo mukoma, vanhu vainge vava kuziva kuti kune mamwe mabato ainge avako than rimwe bato iri ratainge tichiziva riri iro rega. Saka pane mamwe maticha
avo akabva achizotanga kuita protest yavo uye zvekare vakazobatana nevamwe vanhu vemumaindastry. Sezvamunongoziva kuti Tsvangirai akatangira kumaindastry ndokwaaenda ikoko achiti vanhu vange vachimacha. Saka ipapo vanhu vakabva vachizoti vachimacha then vainge vava kunetsana verimwe bato neverimwe bato vachitemana nematombo. Saka takabva tachizoendeswa kuya tikanzi taifanira kuti tinge tichiita sekunge vanhu ava vose tiri kuvarova vemabato ose ari maviri, but tainge taenda kuti tinge tichinomira nevamwe vebato iro ramunongoziva nezita. Tasvika paya pakarohwa munhu kane mukoma, saka takati tichirwa navo vanhu ava verimwe bato. Ipapo vazhinji vacho veMDC vainge vabva kuGlenora, varume ivavo vainge vaine zvivindi, vaiva nematombo avainge vainawo vachititema, zvekare isuwo tainge tichivatema. Zvino ndakazoti ndanhonga dombo, paiva paine umwe murume ainge akaita wechikuru, ndakangonhonga dombo ndokubva ndamutema naro dombo, ndakanomurova nechepahuma. Ndara uyo akatombodonha ndokubva achizosimuka vava kutanga kumhanya because pakazosvika futi support. Saka tainge tava nesupport yakakura ndokubva vatanga kutiza vachimhanya vachienda kuna mukuvisi, ndokubva tachizotorwa tikabva tachizoendeswa kune imwe camp. Ndobva tachizonzi tinge tichinyora mazita edu pasi, takanzi tinge tichimbodzokera kumba, ndokubva tachizoudzwa kuti tinge tichizodzoka. Takazotorwa ndokubva tachizoendeswa kumasvingo kutraining. Takatoendako kumasvingo ikoko tainge titori nevamwe avo vainge vachangobva mukurikirutiwa muarmy vainge vachiendeswa kutraining. So we believed kuti nesuwo tainge tichitoenda kutraining yearmy tainge tichitotraina navo, but isusu takazoendeswa kumwe uko kwatakazonodzidziswa political ideology, then ndokubva tachizodzoswa kuHarare. Ipapo tainge tatova part of a secret youth militia. Basa redu rainge riri iro rekuti taifamba mumabhawa, kungofamba mumabhawa ende munenge mapiwa mari muchingoita gather information yekuti vanhu vari kutaura kuti kudii. Uyo wamunenge maona achitaura zvinhu zvisina kunanga pamusoro pamudhara, I mean vamugabe panguva yacho iyoyo, maibva matomupa warning kana akaramba achingoenderera kumberi, then nyaya yacho maizoisvitsawo kuvakuru venyu, ndipo paya pekuti munhu aizongo disappear. Saka tichitoita basa iri mukoma nekamari katainge tichitopiwa, ndaitoona sekunge tainge tichitoita zvinhu zvakanaka isu tichitochengetedza nyika yedu kubva kuvarungu. Saka ndakaita basa iroro until mugore ra2018 uye zvekare just before my elections pane zvakaitika ndokubva tachizotorwa tikaendeswa kun'anga. Ipapo mukoma kubva zvandakaendeswa kun'anga ndo pandakatanga kuita zvivindi zvekuti kana munhu kuuraya ndainge ndisingatyi kuuraya munhu, zvekare ndainge ndava kutoona sekunge munhu asitomborina kana basa, especially kana ari weMDC ndaitoona achitokodzera kutofa. So then that was when apo pandakazonzi taifanira kuti tinge tichizoenda kuUzumba Maramba Pfungwe. Saka kuUzumba ndo kwainge kuri kumusha. Takazoendako during ma 2008 elections. Paya apo pakaitwa ma-elections then ndokubva vamugabe vachizotorerwa chinzvimbo, but zvikanzi sandizvo zvainge zvabuda musarudzo. Nyaya yacho munoiziva. Ipapo mukoma ndainge ndichitoriwo wechidiki, but ndainge ndatova nemudzimai nemwana wangu 1. Saka kupinzwa kwandakaitwa basa mukoma, I was very grateful because life yainge yakaoma zvekudaro. Kana mudzimai wangu ainge achitozviziva kuti iri ndo basa randainge ndichitoita rekutofamba tichitorova vanhu, zvekare nekutapa vanhu mazwi, mungava muri mumakombi paya vanhu kana kuri kunzi vanenge vachifamba vachitaura zvavanenge vachinzwa kuda kutaura kana kufunga, then munhu iye taibva tachizomupa warning, tobva tamuudza kuti kana uchitaura zvaunotaura taura hako asi usingashori mutungamiriri wenyika, otherwise tinoenda newe kwekuti haufi wakadzoka. Saka munhu iyeye aizoti akaenda kwaanenge aenda
aibva achizoziva kuti muno munyika haungotauri zvaunenge uchinzwa kuda nguva dzose. So kuzumba uku mukoma takaendeswa ikoko nekuti chakaitika mukoma, bato ratinoziva tose rainge rakaluza for the first time muzumba. Saka kunyange vakuru vakatiendesa ikoko vakati, vakomana, endai munoshwatura dhongi newaya ridzokere muforo, because ikoko ndokwainge kuchitozivikanwa kuti it is a political stronghold. Zimbabwe yose vanoziva pekuvhotera, asi vainge vakanganwa zvikanzi aiwa vana vadiki, mwana mudiki anombopota achikanganwa, asi kana mwana akanganwa akaita musikanzwa unomuti shwapu shwapu zvishoma kuti ange achiziva zvaanofanira kuti ange achizoita mangwana. Ipapo ma-elections results paakabuda zvechokwadi mukoma, ma-results echokwadi akatobuda, but akabuda internally, vanhu vakatozviziva kuti vamugabe vainge varuza. That was when patakanzi tinge tichienda kunoshwatura dhongi newaya. So that was when patakabva tanzi umwe noumwe ane kwaanoenda. Ini nekuda kwekuti kuzumba ndo kwainge kuri kumusha, ndakabva ndanzi ndo kwandainge ndichazoenda nevamwe vakomana. So takaenda kuya mukomananshi. Basa redu rainge riri iroro rekufamba tichivhundutsira vanhu kuitira kuti paya panozoitwa ma-re-election, because zvainge zvichitaurwa kuti pari kufanira kuti pange pachizovhotewa zvekare. Saka apo panozovhotewa zvekare, vanhu vaifanira kuti vange vachizoziva kuti vachavhotera papi, vasazovhotera pasiri ripo, ende taifanira kuti tinge tichitovarova. So isusu ka-secret militia group kedu, ndichangoti taizviti masoja amugabe, tainge tisingapfeke ma-uniform, we would wear plain clothes, uye zvekare taipfeka mazijaketi aya ana undertaker, taifamba tiine mabhemba edu underneath majaketi, uye zvekare taifamba nemahwindi akawanda, ndo vataifamba navo ivavo. Makombi, varidzi vemakombi dzimwe nguva vaitombobhadharwa kuti kombi inge ichitobuda parodhi, then yobva yatofamba ichiita basa iroro rekuti taimuvha from one village to another. Saka zuva iro ratakazoponda, murume uyo wandichati Tendai handiri kanganwe, ainge ari murume uyo wandichati ainge angori nekabusiness kake, ndichangoti ainge aine chibottle store chake, ainge ari weMDC, ainge ari trouble causer chaiyo. Airamba nekuti mazuva acho iwawo waifanira kuti unge uchiziva slogan yemusangano. Kunyange paunenge wamiswa waikwanisa kungosangana nevanhu vaikubvunza slogan yemusangano, then waifanira kuti unge uchiitaura slogan iyoyo. Kana kuri kunzi ukatadza kutaura slogan iyoyo unotorohwa chete, because unenge uchiratidza kuti unenge uri wechinja. Saka iye tainge takamunzwa nembiri ngekuti ainge achiramba kuti ange achitaura kana akanzi chimbodanidziraika slogan, iye obva aramba. Saka takatombomutumidzira vanhu tikamuudza kuti iye aifanira kuti ange achiziva kuti tsvangiraikwa ainge agere kumasebhabhu, ainge agere nemhuri yake vachidya vachiguta, iye aifanira kuti ange achizvifungira nevana vake. So that was when we were told kuti ainge asitomborina kana basa nazvo. Tikati aiwa, it is okay. So takatomboenda kumba kwake, kumashopu kwake, tichienda tichinonyora kana ari madziro emba kuti pasi neMDC, tichizama kuti tinge tichimuchikidzira, but iye ainge asingatombovhunduki zvachose. Saka murume uyu kunyange ainge achiita zvivindi zvake nekuda kwekuti painge paine vamwe vehuman rights vaipota vachiuya vachimushanyira vachimutapa nhau. Saka akafungidzira kuti zvimwe kuda akatochengetedzeka nekuda kwezvaainge achiita izvozvo, but haana kuziva kuti nyika yainge isiri yema-human right organization, yainge iine varidzi vayo. So takabva taona kuti murume uyu ari kuenderera. That was when patakabva tachizoenda
tikabva tamukidnepa, ende ipapo mukoma takangosangana naye ainge aine chimotikari chake, tikatomubloka tikatoti tendai buruka mumotikari. Akati aburuka mumotikari tikamuti pinda mukombi, tiri kukusunga. Tainge tiine mupurisa uyo watainge tiinaye. Motikari takabva taidhiraivha tikabva tachizoenda nayo kumba, tikanoisiya motikari iyoyo mumaoko emukadzi wake, tikabva tati tendai tainge tichimusunga nekuda kwekuti ainge aine mhosva yaainge akapara yekutuka mukuru wenyika. Witness ainge aripo, umwe murume wemuvillage ndiye ainge ari witness nekuti ainge akanzwa tendai achituka mukuru wenyika. So takabva tachizomutora tendai uyu, tamutora mukoma. Vakomana vandainge ndiinavo vainge vaine utsinye, vaiva vari mawindi. Handichatauri zvangu kuti vainge vari mawindi emakombi ekupi, but makaremo muHarare vaiva neutsinye varume ivavo, ende vaipota vachisvuta zvinodhaka. Taiti pose apo patinenge tanzi endai munorova vanhu, vanenge vakadhakwa chete, noti nedoro kana mbanje, zvinotodhaka chaizvo, zvekuti panguva yacho iyoyo kana ndikakuudzai kuti zvinodhaka zvakaita sana cocaine zvaitowanikwa munyika, munoti zvimwe kuda ndiri kukunyeperai. Saka vaifamba vakadhakwa. Ndini ndaizotodhiraivha motikari because ndaitya kuti vakomana ava nekudhakwa kwavanenge vakaita vanokwanisa kuzotibonderesa nemotikari. So takamutora ndobva tachizoenda pamba peumwe murume uyo ainge ari webato iro ramunoziva mose. Then ndokubva tatanga kudhila naye tendai uyu. Vainge vatogara vatoburitsa imwe midziyo yainge iri murumu umo matainge tichiti the torture room, matainge tichida kumutocha. Ipapo takangoti tichingomupinza murumu muya muya, akabva apfugama akati kubva nhasi handisisiri weMDC, aiwa ndafunga kudzoka hangu kumusha ndiregererei. Tikati tendai, how many times patakakuregerera? Kanganiko iwewe tichikupa matisheti uchiti haufe wakapfeka matisheti ebato iro ramunoziva mose. Nhasi uno nekuda kwekuti zuva rako rekufa rasvika, because takatomuudza kuti tendai, unoziva here kuti mangwana iwewe hama dzako dzinenge dzava kutochema unenge watofa tendai. Saka izvi taizviita as part of the torture, nekuti unge uchitoziva kuti zvose zvatiri kukuita tiri kukurova, ende tichakurova, tichakukuvadza, ende tichakusiya wafa. Saka iyi inenge iri psychological mental torture, so that unge uchizotya kupindwa nekutya, uchizotiudza masikireti ako ose. Takamuudza kuti you are not going to survive tendai, zuva rako rekufa rasvika, ende vana vako vachasara vachitambudzika nekuda kwekuti unonyanyisa kudisa tsvangirai, unomuona sekunge ndiye mwari wako. Ende ziva kuti kana wafa havana zvavanofa vakakubatsira nazvo. Aichema tiri mukombi tichienda kumba kwemurume iyeye. Then takazoti tasvika akapfugama akati chindiregererai, ndimi vakuru vangu, ndimi vana mwari vangu, ndimi madzimambo angu, ndimi madzishe napresident wangu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiregerera. Tikati tendai, it is already too late. Tainge tatopiwa mvumiro yekuti tinge tichimupfuudza nekuti ainge akatadza kuteerera kwemakore akawanda, achizviita sekunge iye anoziva, achinyomba nekutuka. Kana vaiuya vachimutora vachimutapa mashoko vobva vachizopublisha pamaredhiyo avo. Tikati tendai ndiwe kwazvikonzeresa. So ndipo patakabva tachizotanga kubhoilisa. Takabhoilisa 3 liters dzemafuta. Takabva kuHarare tiine mabhodhoro edu ma750 milliliters. Ndokubva tachizotora poto, tikaisa poto iya pamoto. Mukomanashi takamukurura hembe, ndokubva tachizomusunga mbira dzakondo. Tamusuka mbira dzakondo kudaro, ndokubva tamuradzika akaita sekunge akapfugama. Ndokubva tachizotora poto iya yainge iine mafuta ainge achibhoila, ndokubva tatanga kumupisa. Takati tichimupisa kudaro aiita kuchema, kubowa, kuridza mhere. Mukomanashi ganda rekumusana ndakariona richiita kukwatanuka. I did not survive the night. Zvakaitika ipapo mukoma, zvakaitika even though ndainge ndakadhakwa, but ndakatanga kunzwa guilty. Doro rose rainge riri musoro rakapera mukoma.
after that ndo patakabva tachizoenda tikanopa mudzimai wake warning, tikamusira mutumbi wemurume wake. Then after that was when patakanzi taifanira kuti tinge tichienda kune rimwe base. Handingatauri hangu kuti base iri riri kupi chaiko. Saka zvakaitika mukoma ndezvekuti masoja epabase ipapo vakavhota during the first round. Vavhota kudaro pamasoja, ndichangoti pamasoja 53 pabase ipapo, 1 chete ndiye akavhotera pana vamugabe. Takabva tanzi vakomana endai munorova zvimbwasungata. We went there to discipline the base. Tainge tiine simba rekuti taikwanisa kutorova masoja kana kutorova mapurisa. Saka taizviita zvinhu izvi takapfeka mamask. Taiva nemamask ataipiwa, uye zvekare taifamba tiine mazitanda neshamboko. Tasvikapo mukoma, munhu watakatanga kudhila naye ndikomanda wepabase ipapo. We stripped him naked and we shouted, next time uchaziva kuti unovhotera panani. Zvino muna June rerun vakabva vawina 100% of the votes from that base. Ndisu takazvikonzeresa. Saka after that mukoma, when that whole episode was over, zvose zvandakaita kuZimbabwe ndakabva ndachizouya muSouth Africa. Asi ndisati ndauya muSouth Africa mukoma, pane imwe incident yekuti ndakangobatanidzirwawo, handina kuparticipate. Pane umwe mukadzi akafa zvekare, uyo akangoita zvekukidnepewa mushure mekunge ataura nevane rimwe bepanhau. Vebepanhau iroro vainge vaine nyaya yake yavainge vachida kupublisha, tikanzi tinge tichinomutora, but ini ndainge ndingoripo, but vamwe vandainge ndiinavo ndo vainge vakapiwa mission yacho iyoyo. Saka vakabva vachizomuponda mukadzi uyo, akaponderwa kumagumtree ekuHighfields, ndokubva tachizomutora tikamuendesa mumotikari. Saka tainge tiine imwe n'anga yechirudzi yakatinanzvisa ropa rake mukadzi iyeye kuitira kuti asazomuka ngozi. Mutumbi wake wakazoenda ukanokandwa muacid. Mugore ra2010, that was when I migrated, ndikauya muSouth Africa ndikatanga kugara kunonzi kuDeepsloot, ndikazoenda kunonzi kuAlexandra. Life yainge yakaoma, but chandakatanga kuona mukoma ndechekuti pose paiitika violence ndaiwanikwa ndiripo. Even pandainge ndiri kuZimbabwe, mucommunity maingoti mukaitika violence, ini ndaiwanikwa ndiripo. Worst of all, pandainge ndava muSouth Africa. Saka muna 2013 ndakatoti ndichitoshanda kune rimwe location. Saka kwakabva kwachizonzi kwabatwa mbavha muna 2013. So there were 2 armed robbers vainge vazama kutorera umwe murume who was a retired teacher aigara mulocation imomo. Saka vakazama kuda kumutorera motikari yake, vainge vamutevera kubva kumashops ndokubva vachizozama kumutorera motikari. Saka akabva achizodanidzira. Then that was when apo vanhu pavakatanga kuti mbavha. Vanhu vose vemulocation imomo, vose ainge ari mulocation panguva iyoyo, vazhinji vacho vakabva vachizomhanya, including inini nedzimwe shamwari dzangu tainge tichiita peace job. Ndokubva tachizoenda tikaenda kuya uko kwa vainge vabatirwa varume ava vari vaviri. Mukoma nacho handizivi kuti chii chakaitika. Ndakatoti ndakatomirawo nevamwe vanhu sezvainge zvakaita vamwe vainge varipo. Did not matter kuti maMalawian kana kuti maMozambikeni, maZimbabwe nemaSouth African. Tainge takangomirawo tichingowokera zvedu. Mukoma pakangouya umwe mukadzi uyu ainge akabata chigubhu chepetrol. Handizivi kuti akaona chii mandiri. Sezvandakuudzai kuti ndo zvinoitika pandiri pese panoitika kana kuti paiitika violence ndichiri kuAfrica. Ini ndaizongobatanidzirwa mazviri zvimwe kuda ndo mweya yacho yevafi iyoyo. Ndakabva ndachizopiwa chigubhu chiya chepetrol ndikanzi ndinge ndichienda kunomudira, nekuda kwekuti ndainge ndiri wekuZimbabwe. Apa pavarume ava, umwe wacho ainge ari muSouth African, umwe wacho ari muZimbabwe. Ndakatya kuti ndinokwanisa kuzobatanidzirwa, asi ndine vision randakaona.
ndakati ndatora chigubhu chiya ndikafamba. Varume ava vainge vari about 3 meters kubva pandainge ndakamira nevamwewo vanhu vemucommunity imomo vainge vachitookera vanhu vachirohwa. Ndokubva ndatanga kuvadira. Ndakati ndichivadira, umwe wacho akabva ati, ko Blazi muri vekumusha kaimi? Ndikabva ndaramba ndakanyarara. Akabva ati, Blazi, ndinokumbira ruregerero. Saka mukadzi mumwe ainge akabata matches akabva auya ndokubva abatidza moto. Varume ava vakatanga kutsva. I remember kuti ndakaramba ndakatarisana naye mukomana uyo ainge ari muSouth African. Akaramba akanditarisa mukoma achichema. Face yake, ganda rake iri ndakariona richimelta kuita kunge plastic, achingochema chete. But ndakati ndakaramba ndakamutarisa kudaro, ndakabva ndaona vision. Ndakangonzwa voice rakanditi, tarisa uone kuright. Ndatarisa kudaro mukoma, ndakaona pakamira gurupu remadhimoni. Zvainge zviri zvevanhu, zvainge zviri zveblack, zvakaita zvipfupi pfupi, zvichirakidza kufara chaizvo nekurawa kwainge kwaitwa vanhu ava. So ndo izvo zvakaitika pandainge ndichiri kuAfrica. Uye zvekare mukukura kwangu ndine zvimwe zvinhu izvo zvandaigara ndichiona mavisions. Ndinorangarira kuti ndichiri mudiki pane pakashayika vamwe sekuru tikaenda kuvillage kwana amai tiripo parufu mukoma. Ndakati ndiri mubedroom mavo, saka maiva muine wardrobe yainge ine glass. Ndokubva ndachizotarisa mumira muya ndakazviona, but ndakazoona ndisisimo muglass. Ndikabva ndachizoona mava nerimwe zimunhu rainge riri reblack. Uye zvekare vanhu vakati vachichema, ndainzwa sekunge vanhu ava vainge vachiseka. The first time pandakaona demoni in real life ndainge ndine 19 years. Ipapo ndipo pandakaona demoni. Ndakati ndichibva kuchikoro ndakaona chimwe chinhu chainge chakagara chiri mumuti chisinganzwisisike kuti chainge chiri chimhuka chakaita sei. Chakaburuka chikaramba chakanditarisa. Ndokubva chatanga kufamba chichuya kwandainge ndiri chikabva chanyangarika. Izvi zvakaitika like for real, not in a vision, because pandaiona mavisions ndaibva ndatanga kutemwa nemusoro. But ipapo handina kana kumbotemwa nemusoro. Ndakatoona kutoti iyi imhuka yandaona yanga yakagara mumuti. So ndakazouya kunoku kumhiri kwemakongwa. Each and every time mukoma ndo zvinongoitika kana ndikaona panodeuka ropa. Like if I see an accident, mumwoyo mangu ndinotanga kufara. Sekubasa ndaitoti kana client ikatofa zviya, I would feel so much joy mumwoyo mangu kushaya kuziva kuti zvinokonzereswa nei. Ndiyo confession yangu. Kana mukaposta nyaya yangu muzondisivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Kana kuri kunziwo unenge uine confession yako yaunenge uinayo, please feel free to come to my inbox and share with me your own side of the story. Kana kuri kunzi une zvaunozivawo zvakaitika panguva idzodzo dzema-elections, you can come to my inbox and share with me your own side of the story. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.